Hazvina kumira mushe panguva inoi. Toona kuti pane challenge iri kuitika the ruling party ZANU-PF between faction iri kutungamira panguva inoi ichionekwa kunzi iri kukamira for 2030 nefaction yaVP Constantino Chiwenga. Sanamena mashoko atiri kuona kuti zvinhu hazvisi kumira zvakanaka. Mafights ava open, vanhu havachanyarani, vakutokandira mashoko edu pasocial media. Don't subscribe or like out on the bell icon. Toenda paende yakudzai mutisi pakwaita anoposta kuda kuchita kwera muri kuona achiti a bona fide ZANU-PF Central Committee member, he is competent and loved. Geza and his handlers tried to obstruct his co-option, but they failed because the party structures had no time to play and hateful adults. Panguva ino toona kuti makomichi anoachipindura kune this post yatiri kuona yakanga yapostewa nakudzai mutisi achisapota kuda kuchita kurei. Anoenda mberi achiti loved neweka wakapuwa 100,000 ukatoposta uchipembera. Kwa isusu bovu tiri kushaya kana pondo nekutenga chingwa nemazai, plus unotokuza takwerei kudarika his excellency ED chaivo because unoenda kwakapuwa cash, plus ukaona uchiita zvekubhadhara vanhu kuti vakufarire, ziva kuti haufarirwe. VP Chiwenga namai Chiwenga havabhadhare kufarirwa. Ukaona uchiita zvekutengera kufarirwa, ziva kuti vanhu havakudi. Ndo mashoko makukutu auya akaudziwa aiwa masupporters e2030 vari kuresiva madonations pamwechete nevari kupa madonations vacho vachinzi ukaona munhu uchiuya uchitenga aiwa simba uchinoti kuti vanhu vakufarire, uri kupapa madonations, uri kupa mari, uri kupa zvakati, zviri kunzi ziva kuti audiwe, ziva kuti aufarirwe. But kana uri munhu anoziva kuti unomira pachokwadi ende vanhu vachikuteverera nechokwadi unotaura, ndiye munhu anonyatsa kudiwa, anopa muenzaniso waVP Constantino Chiwenga namutungamiri weimwe faction. Penda kuma section yedu dzafungu aimbo tudei pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.